vu makabatireko muri yeZimbabwe nasi icho kwadi muri yeZimbabwe rikandikuzivisa nekuti muri yeZimbabwe zvandakabata nezvandakapakata mukati mekufamba mukati mekunyengetera ndiri mukati mekutenderera mukati menyika yeZimbabwe muri yeZimbabwe parushinga pane mwanakomana form 3 ari kudanana nambuya vane 57 years parushinga zvakare n'anga dzakarovana pane mumwe musha amai kumagunde he kumagunde amai kumagunde he kumagunde jekesa musutu kuchinjana kuchinjira mako chako numbu nemadhemburo zvezvo zvakalora basi vachirwira iko nyaya yakaitika mukoma KB ndekuti pamusha paka pachinzi pane zvinhu zvoda kubviswa right pachibva vafamba vanakomana zvikanzi zopamba pada kubviswa chino pachibva paita n'anga yakaita 2 days chiri chinhu chiri pana pachihombe chotoda kutotsanya nekuita sei asi handibve pano chikonzero chiripo panapa umwe mwana achibva ati akana chiri chihombe tiri kupedzera nguva tichigara nemurume uyu achimbori chinhu chiri pana pachihombe but asingade kuchibvisa ndizvozvo vamwe achibva tava kutenderera nekuseri vafamba mukoma KB ndokunouzwa zvikanzi kuti tiri kuona pamba penyu pane chinhu chiripo asi tiri kuona mashedza n'anga kung'anga yachiya mashedza ingaone ndoyekesa chinhu ichocho ya zvakaoma muri kunzwa here kwazvinetsika zvamagona kuona imi kudaro handi munobvisa right zvikanzi ndobvisa here zvikanzi handi ndobva tabva pamukoma KB ndine nyaya zvakare yekubhulawayo yemwanakomana form 3 zvakare 23 years akaudza mai vake kuti ndira kuti tibonde tese amai vachibva varamba nemhaka iyi wadaro chinova chinhu chekuti vamwe vanhu kurifungidzira kuti mwana uyu pane kwaakaenda akavimbiswa kuti akaita zvinhu zvekusangana namai vake pabonde anogona kunge achiburitsa chii zvaanoda paupenyu hwake amai pavakaramba achibva pfapfaidza amai amai vachibva enda kumateredzi mosva mwana achibva nopinda materedzi mosva ndikubva asungwa kutaura kwene kwatiri kuita akapiwa mutongo wake 3 years akakwana ngari mukati nyaya iyi yakamboitika zvakare pamount Upton apa pandakaenda apa ndikanota nyaya iyi mukomana akazosvika pakutorwa nevabereki vake ataura kuti iye kwakaenda kuSouth Africa asi hama dzake dzekuSouth Africa dzakazoramba dzichiti ari kutaura kuti ane kwaakamboenda kunoshanda asi ndine mukoma wake hakuna kwaakamboshanda asi pakadzoka aite amai achimakaita amai kana ndikakutarisa ndiri kuona mukadzi wangu ndiri kuona mukadzi wangu mapurisa akazomubata asi akati akatorwa nebaba vake vakaenda naye chikonzero amai nababa vangu vakasiyana vakaenda naye asi shoko yeko zvino zvakasosika chiti vakazomutora izvezvi ari kurimandi kureva kuti kuda kuita bonde naamai imhosva inosungisa zvakaoma tinhemunani chinango chokwadi muri yeZimbabwe ndiro mukati mekufamba tiri kuitika matimba nawose enyika ino paka ndapindira pandiroshevedzera nezita mukoma KB rakakosha rekuti nyamapanda pota posi nyamapanda mukoma KB paita rufu rinokwenda kuita 4 pasina 6 months pane vanhu 4 vafa 3 ndiyo pamusha 1 ndiwo mufamily zvakare kuna baba mukuru niko baba nene mukuberekwa zvikanzi nevanhu vakuberekwa kumana zvimwe zvinhu zvacho vakomana rufu isi tinoziziva isuka tinofanira kuita 5 kana 7 years kana kutoshaya rudo rufu but kana rwakunyanya kudai so ngatimbofamba titsvake pachibva pauya mubatsiri vabatsiri vakawanda vaiti pamusha pakafa vanhu 3 pane nyoka iripo inotenderera nyoka iyoyo ndiri kukonzera kufa kwevanhu nyoka vakanzibvisai vaiti hatiikwanise vakanzibvisai kuti hatiikwanise baba vepambapa vachibva vati ivo rega ndinotsvaga munhu anobatsira ndobva unotsvaga munhu wavo munhu vakatsvaga achibva uya pamba ndokuita 3 days ari pamba ipapo achingosheedzera kuti kana dzimongo aita mumba mandarara mukwete imbondirarisai mune imwe imba regai ndimborara panze zvandiri kuita ndiri kutsvaga kuti ndise akamborovera hoko kugeti woita sei achitenderera mwana wepo akabva aita kwese nemaka akati asi kwatinombofamba kwese kuya munhu yakatsvagwa namudhara uyu kwatinombofamba kwese kuya kwatinobata ndiani ndiye mudhara uyu toita sei vana nana mai vavo ndikubuda nekuseri ndikunotsvagawo munhu wavo zviye zvekufamba vachibvunza kuti vedu wetapera but vanhu vose vanoona ngachimoti hatikwanisi izvo zvikutori nemumwe but vasati vataura mashoko ewo zvikanzi pane nyika yedu kupedzai vakomana izvezvi pane bepa rine list mazita iwewo mwana mukomana iwewe nhamba yako kwauchifanira kufa umwe kofa umwe wozofa iwewe asi kozvinozvo ukaonekwa singa kuti ukangwarisa list yakachinjwa ndiwe next wangwarisa saka list yakachinjwa iko zvinozvo ndiwe next saka varinga vari kugogoma kuti nhamba yatingwa ndiye nguva yakawandisa tombomira here
asi pazviri kuitika ipapo ndiwo uri kuuya. but pane chinhu chiri kudakira chiri fani panapa. Nyoka iyi ndiya baba venyu. Baba venyu pavakaenda kunotora nyoka iyi vakatoromba vakaudzwa zvokuita, asi vainzi sarudzai mune zvokuita. Mukusarudza kwavo baba venyu vaita mubatanyire kusina kwamatemba, vaibata pese pese zvakawanda zvavari mukanganisa kuita munyaya yavo. Asi munhu wamuri kuti ari kumba kwenyuku ndiye munhu washaka baba venyu mushonga, ndiye akarombesa baba venyu. Iyewo zvakare akavarombesa, atori munhu akatorombeswawo asi akatosimba mazviri. Saka dzasangana shasha dziri kudzidza basa, vakomana munopera. Ende muchasvika panguva yekuti munhu akadonha pasi angoda kumuka mumwe atohakira anenge amagetsi. Dai muri vamwe motoparadza kana vakuti kana zvikanzi isu tatira zvatingeti, kana muri mimaona ndimunogona kurapa. Munokwanisa here kunobvisa zvikanzi ndokona unobvisa zvikanzi munhu wacho achiripo zvikanzi hazvina basa ndo zvinotoita. Ndokubva vaenda mukoma KB zvikanzi so n'anga yakanga iri pambapa inotoziva n'anga iyi ichingosvika zvikanzi neuya anga aripo uya handikanganisirwe basa kuti mandidana kuti ndide basa handisati ndaita basa rangu makushevedza mumwe munhu. Kana mubhora chaimo chaimo ukanzwa kuti sabu umwe anenge achibuda umwe achipinda hatigarisani tese muground. Zvikanzi chii? Zvikanzi nevana baba mune mazuva mangani uri pano? Zvikanzi nhasi ndere chipfuwo. Mabuditsa chii? Zvikanzi hapana. Papa, zvikanzi neumwe uya. Zvikanzi no problem. Uya kwakutora tsvimbo keke. Auda kutorwisa tsvimbo yake basa. Auda kutoirovesa uyu godobora asvika uyu. But godobora asvika uyu angasati atopfeka hembe dzake. Uyu akarwadziwa chete nekungoziva kuti munhu uyu ndigodobori. Tsvimbo yachibva yabatwa. Pakabatwa tsvimbo yemukoma KB uyu akaramba akabata tsvimbo yake. Zvikanzi kana ndakabata tsvimbo yake kudai so handina kukubata uye. Zvikanzi unondidii? Zvikanzi kana uchikwanisa kundirova uyo ndirove. Zvikanzi nouya zvakuitika panapa ndezvemasimba emushonga. Ndiri kukumbira veguta rino chovhai kunze uku. Ndakuda kubata zvese kubva kune uyu kusvika mune nyoka yacho iri muno mune muridzi wayo. Nemubatsiri munyoka. Kuti ndikuratidzei kuti ndine simba. Ndoda kutanga uya kuti ane simba ari kundirova inini ari godobori. Baba pati. Tsvimbo ndobva yatenderedzwa mudenga kudaiwo. Yatenderedzwa mudenga ndobva yakandwa mudenga ndobva yadzoka pasi. Zvikanzi kana yatyoka unenge waita munyama uchanoadhimitiwa muhospital because ndiwe unenge wachikoka. Kana isina kuchoka zvakanaka, asi ndicharatidza masimba kuvanhu kuti uri mudikise uye zvawavinga kuzokuita panapa hauzvigoni. Asi ndisatienda kumbereka ndizivise vanhu vari panapa kuti baba udzai vana venyu kuti chinhu chiri kunzi chapanduka munomu ichi nyoka iyi hamuizive here uyezve kana muchiiziva makaitora kopi. Zvikanzi kudina baba? Baba vachibva varamba zvikanzi right baba ende munomira pane murume uyu. Murume uyu mukoma KB nguva icheruka zvesezve anga akasika akamira kubata kwakakaitiwa tsvimboka naye akakatomira panzvimbo 1. Baba pati kune vanhu vane mishonga yavo. Time yaisumudzwa mudenga kudai iso tsvimboka murume aisumuka kuita senge munhu aisumuka mudenga achidzoka kudai iso zvokuti kana dai kwaitiwa simudzai mureza munhu aisimuka mudenga aitogona kusimuka. Angomira kuti chandakaona pamurume uyu marute nemasiriri achidzika achichema murume akangosika asikagoni kufambisa musoro kana maoko akamira panzvimbo 1. Zvikanzi tauda kubata chinhu chiri pano baba tukamira pinda mumba menyu ridzai muridzi hazvina basa kuti kwelai kumombe kana kuti muridzi wekuimba song, asi ndichiita basa muno mumba munofanira kunge muchiridza muridzo imimi. Zvikanzi kana ndichiita ridzai muridzo zvinorevei? Regai ndisunungure munhu wenyu. Murume achibva tara kuti senge akusununguka. Zvikanzi murume uyu chii chaukamupaiwo kuti kana akupinda mumba make akuda kubuda kuenda kubasa kana kuti ada kuita basa rake chii chaanoita? Zvikanzi anoridza muridzo. Zvikanzi ridzai muridzo baba nyoka yenyu muri samboto. Zvikanzi aiwa muri kuridza muridzo makatsamwa. Sunungukai, farai, be free. Yes. Zvamunoita kana makuenda jabulani. Zvikanzi imimi kana muchidya sadza chii chamunoita? Zvikanzi wo musandipindure regai ndibvunze vana venyu kana mukadzi wenyu. Imi baba imi makaramba kudya zvezvo kunzi vanhu vanodya plate yake makaramba kuti zvezvo kana mudzimai wenyu aripo chete pamba kana kuri kuti ashanya kuenda kuchechi kana chii chamunotanga kuita imimi kana makudya? Regai ndibvunze uchira mukadzi wake. Zvikanzi vanosunya musuwa wokutanga vanorasa pasaidi pasi then votanga kudya. Zvikanzi ndiani anenge achidya chinhu? Asi ridzai muridzo mukoma KB. Baba pakabuda nyoka vakaridza murudzi sei zvikuita senge vari kuimba nziyo dzechivanhu. Nziyo yavaimba
kwanzi yange ine chibano singe nziyo dzinoimba kumbira zera ndio yavaimba vachiimba pakutanga kwakatsamaka kwanzi vanga kuti asinge munhu anenge ari kufamba zvake achitenderera mumba wanike nyoka iyo mbijana kwanzi chibudisa rurimi kudai so zvikanzi right nyoka iyi ayizi yenyu baba imimi makairombesa nekupiwa nauyu iwewe ndiwe unofanira kuti uraye nyoka iyi mubatsiri ndiye akauraya nyoka mukoma kebi zvikanzi inini zvandaita panapa ndezvekuti uyu zvaaita uyu angada kundidzikisira basa randashanda panapa iri amubhadhara ndakuenda zvangu achibva enda ndangoda kuratidzira zvatiwa nemurume uyu zvaandiita ndichipinda panapa hazvina kundifadza but chandifadza ndechekuti nezuro mukoma KB ndakagadzira mashoko ndakagamuchira mashoko ekunzi baba ivava godobori ava vaive kunorombesa munhu vakaonekwa nezuro vari pamatare pamba pevaiwe munhu aimusumudza nyoka yakabviswa mumba yavanga yakarombeswa baba ava inyoka rudzi no nyoka inzi ndiye black mukoma KB ye black but vanhu vepapo vaitaura mazita akangosiyana kuratidza vanhu vanenge vasingazi vamwe vanenge vachitoti isaona chinhu chakadaiwo endi vanga vakanoromba vachiti varoda kuitei baba zviripo hapana ndibhozhowo zvake munoziva kana kuri kupfeka kwokumakumbo hembe dzinekana kuti bhutsu dzengoro dzinenge dzanzi kune bhutsu dzengoro dzinobva pamotokari kana dzabva pamotokari dzinonzi pamota hadzichaiti because mota inelodhi yakawandisa uye inofamba stereke dzinobva dzanzi kungoro nekuti haishende stereke dzabvisawo kungoro dziya hadzichaiti kuti kungoroka ndo dzavanotorayo vachifambisa ndo zvavari vana vachinzwa kuti baba ndivo vakakonzera even vehukama vachinzwa kuti baba ava ndivo vaikonzera rufu rwehama vakaita timu rangu ndinokumbira kuti vanotsamwa siyanai nazvo nekuti mundara mukamuona mukoma ndati ndibhozhowo zvake kana mukatoda kutorovaka ingoririkitipfu zvakaoma nechavakarombera ndichiziva inyamapanda Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, Emeliwo, varoi havana piro mumba, iwe, sudzura ichimwe. Chokwadi muri yeZimbabwe. Ndiri mukati mekufamba nekupfapfedza nekutsudzura tiri kuitika matimana wose nyika ino. Paka. Isanyati. Mukoma KB. Sanyati. Inzwai ndikudze muri yeZimbabwe. Kune murandakazi. Muroora akarorwa pamba. Ane 27, angane 27 ezokuberekwa. 27 years is. Anganadzo last year. Gore rakapera 2023 muna February. Munhu wandiri kutaura nezvake muri yeZimbabwe. Mushakapu ndati akafa. Nematambudziko. Zvadaro muri yeZimbabwe. Muroora uyu. Afa kudaro. Hapana kuita gore. Kuchibva kwafa muroora. Muroora kuti akafa nditika. Afa ndokubva avigwa. Kechitu kuchibva kwaita muroora zvakare. Vana veimbe chete. Vana vakadzi vari kufa. Mukomana nemenyina vakatevedzana. Afa kudaro. Wechituyu akabva aita accident muroora uyu. Haana kufa. Inzwai kusimba kweaccident yacho muri yeZimbabwe. Akarohwa nemotokari kombi yanga yakatakura vanhu. Kombi iyi yakadonha. Kombi iyi yakauraya nokukwadza. Kombi iyi haina kudzokera muroad. It's beyond. Asi yakarova munhu. Yarova mukadzi uyu mukoma KB. Vanhu vakaona mukadzi uyu achirohwa nemotokari vakashamisika because she was the one mukadzi akakwanisa kuenda achida kunobatsira vanhu vakarohwa vangadonha mukombi imomo kuti havana kuwarere. Achiti vanhu uyatibatsire. Nyakurohwa nekombi ndiye aitoenda kunobatsiridza. Uyatibatsire vanhu vedu we. Kune vamwe kuti kana vakakwanisa kuwana help vanokasira kuti sei kupona. But vanhu vakaona mukadzi achirohwa nemotokari vakatozoona kuti kurohwa kwemukadzi uyu nemotokari ndokwakonzeresa nokuti mukadzi uyu pakuzama kunzvengwa nemotokari achidorohwa nemotokari ndopazobuda motokari ndokubva yadonha. Asi mukadzi iye ndemumwe wevamata kusvika pasini achiti vanhu uyai tibatsirei munhu.
mukadzi wemukoma KB ndobva aenda kumba. Vanhu vakati no, vaizouya kumashure vasina kuona, vairamba mashoko aitaurwa nevanhu vakaona, nenyaya yekuti vaiti motokari chaichayo ikangokutsika gumba pamusoro pegumba apa unozvinoitika kamuchite munhu harowa munorevei kwemu. Driver haana kufa, akave nomwe anga ari witness kuchapuwa kuti vedwe ndine munhu wandarova ari kunzi ndeuyu, but aitoramba kuti anoguva uyu sei kana muti yapararase zvizvi munhu aifanira kuti afewe. Ndobva aita 3 days kumba, achiita 3 days mukoma KB mukadzi uyoyo ndobva ashayikwa. Kushayikwa zvokusaonekwa, kutisapia munhu kunyora matsamba nekutumira vanhu kumusha kwomukadzi, mukadzi uyo hangawanikwi. Mukadzi aenda kupi? Yakudzoka nyaya yekuti veduwe munhu ikuru wane motokari kwaakaita kwekwe zvinogona kunge akaita sei, akafa. Saka akafira musango. Tsvagai munhu, ripoti kumapurisa, ripoti muzvikoro, vari kutsvaga munhu. Vazodaro mukoma KB mukadzi nokungomuka aripo. Paakamuka aripo mukoma KB akamuka achionekwa nevanhu vachiti nezurumani riri kwakuvira, takaona muroora wenyu pakati. Muroora sikanzi mnoga mai kutsvaga usiku wese rutsvaga munhu havangamuone. Pamba paya mukoma KB hapana kurarika nekiti. Handizivi kuti kiti dzinoshandiswa sei. Kiti dzaichema kuguva riya remurooro muti wokutanga kufa uyoyo ndokwa dzaichema. Vamanhu mangwana makuseni vaitodzwa kuti kiti dziri kurumana. Mangwana makuseni ono pavakaenda vakatonoona kiti ichokwadi pane kiti yakarara pasaidi 1. Kwozoita pamusoro peguva remunhu uyoyo patoratidza kuti paitwa chimwe chinenge kaguva pamusoro, pakatoiswa sanzu, patocherwa pakafutsirwa chimwe chinhu. Ezvokurumana kwaita kiti idzi 1 yachona yafa, but yatofutsirwa pamusoro peguva ipomo kuti vachiziva kuti kiti iyi yakarara apa ndo yanga yachirumana neimwe here yauraya kiti iyi ichibva yafutsira apa. kiti kura imwe kiti ndobva yaifutsira pamusoro periguva. Ndizvo here vanhu vachibva vatya zvika dzikatanga itafamba. Vari mukati mekufamba mangwana makuseni pakamuka kuseni pakagara muroora uya wekurohwa nemotokari ndokubva amboshayikwa akanzi awanikwa. Ndiye akawanikwa ari ipapo pamusoro peguva paipai, awanikwa ari pamusoro peguva. Munhu akashevedzwa kunzi auye kuzobatsira akati shame apaisina zviripo. Uyu munhu amuri kuona astori munhu uyu munhu akafa uyu, but chikonzero manje ndiye ane chekuita nemunhu ari paguva yakafa uyu. Muroora uyu ndiye akaisa poison yakauraya uyu, nekuti mukadzi uyu akatorwa nepoison akaendeswa kuhospital, achinosvika kuhospital angatofa. Ndicho zviri kumhanyisa izvi, ndokurwa nemota. But yei muroora uyu akasimba mani, muroora anga akasimba uyu. Mufamily menyu mese manga muri madzimai hakuna munhu akasimbira nemuroora uyu. Musi wakarohwa nemotokari ndo musi wakafa. Musi wakarohwa nemotokari ndo musi wakafa. Zvimwe zvese idzi ringori drama riri kuitika. Chipoko. Kana muchida kuti muzive kuti zviri kuitika, mumba make mukamupinda izvozvi munomhanya. Vanhu vakati aiyozve ane murume kauyo tinogomhanya nei. Murume ngapinda mukanzi esipura muna kutaura kwandita mumba make mukadzi kufa kwaita amupindiki. Murume akakona kupinda mangoma muchitinhira kuti aseka pana muchite chemagetsi. Zvandiri kutaura mukoma KB, mukadzi uyu akavigwa nehembe dzekutengwa. Hamuna kupindwa mumba. Mubatsiri uyu ati zvandaona ndazviona, asi chandogona kukudzeni chekuti n'anga yakaenda hama dzemukadzi uyu akafa ende munogara pasi naye muvabvunze. Ndiko badzi kunogona kuti muzopinda mumba umu, amupindi kumu. Muri kuti muroora akatsikwa nekombi, akarohwa nekombi, ichokwadi, akarega kufa, kombi ikabuda ikanobheuka. Vanhu vakakuwara, iye akatobva mukutsikwa mukurohwa kwake akanobetseredza vanhu achitoshevedzera vanhu vanomhanya veduwe. Vanhu vari pada pamwe vangatsipirirwa nekubviswa vakwanise kutsvagirwa transport vakasire kumhanya kuchipatara, but ari iye arohwa nekombi. Achibva aenda kumba ndokubva disappear. Achibva aenda kumba 2 days kachigeti achawanikwi. Vanhu mukufamba vari kunzwa kuti aiwa muroora uriko kanini. Asati aonekwa mukoma KB kuguva remuroora wokutanga uyo kuchibva kwanzika usiku kiti dzichirumana dziri kwekoko. Mangwana kusini pavari kuenda 1 kiti yakazorora iripa haisi kutovhunika kutiza
iri kubaira maziso but paside payo pasinde peguwa patorika kachuru karipo paritonika kuti makumbo nekunze kuti ndime kiteka veto futsirwa pa iyi vanhu vakati atikwanisa kufukunyura chinhu ichi chine chireva izvi tisati taita zvinhu izvi handi tinofamba timbotsvakiridza zvakamira sei mangwana vachidzoka nemubatsiri vari kuwanika muroora wekutsvaga uyoyo akatogera zvoke paguva ipapo pamusoro ipapo. So muroora uyu mutumbi wake wakavigwa here, mutumbi unosara kana mweya waenda kwaunoenda? Muroora mukoma KB uyu apa panataura kapa uyu asati afa kupesera kwa pakanzi endai munotsvaka munhu akaita nyaya iyi. Muroora akatanga kufa uyu, vabereki vake vakafamba. Kufamba kwavakaita vari kuti toda kudzorera chinhu kumunhu akakonzeresa kuva kwehama yedu. Nokuti iyi poison iyi munhu haadye poison ega, adyiswa poison kana kuti aripo aisa poison muchikafu chake. Iye nemasiso edu hatizvioni. Dzoreraiwo mufi ngaamuke arwise ega. So mufi adzoka akurwisa muroora wekutanga akatanga kufa, ndo akarwisa manje ari kurwisa muroora wechitoo. Muri kuti imimi muroora paakatsikwa nemotikari haana kufa zvikuru kwane maziso, akaenda kumba achibva disappear. Asi mubatsiri ari kuti muroora uyu akafa. Azvina kugumira ipapo, ari mukati mekutaura zvikanzi akatofa. Hapana kuita 3 days ndokubva vaenda kuhama dzemuroora akatanga kufa, ndokunoombera zvikanzi matinanga mauya kuzokumbira isusu kuti takaenda kupi, ende mune kodzero yekuziva kuti kana hama ideyo fa isusu tofanira kuzivisa takaenda kupi. Ndokubva kwaita makaoma musoro zvikanzi aiwazve musati mataura nyaya dzenyu, asi pane zviri kuitika here kumusha kwenyu. Nokuti vanhu vainitsa musha muka varoora vega vega vatorwa. Zvikanzi ichokwadi kuri kuita zvakadi nezvakadi. Zvikanzi hatikuvanzirei, tipei mombe 2 tozouya then tozoenda kuhama dzemukadzi uyu, nokuti imi makaroora chitemi. Ndovapiwa mombe 2, vapiwa mombe 2 mukoma KB, ndokunoenda godobari wavo ndokusvika kungosumudza zvikanzizvo. Ndikukumbira muroora wenyu aende mumba make, ndokupinda mumba make. Apinda mumba make mukoma KB, chikindi chichisumudzwa kuchibviswa pasi bebe kusumudzwa kudai so. Zvikanzi mutasa muroora angatodonha mumba imomo afa. Ndopakanzi ine ndichasienda bvisa muroora mumba, but izvo zvikufa kwaita munhu uyu kubuda kwachaita mumba amupindiko. Murume unoda kupinda maitinira mumba, muroora akavigwa nehembe dzokutengwa mukoma KB. Uyu ndiye ari kunzi achadzoka zvakare kuzovhurira imba kuti mupindike, but nguva iyo yakati ndine zvanofanira kunotanga ndaita ndozodzoka kuti mumba mupindike. Chikonzero ndiye akateya. Saka muroora wekupa poison muroora akazovigwa, vese vakafa, asi akazovigwa nehembe dzokutenga mumba musapindiki. Izvozvo hamusati mapindika here mumba umu? Ndo pandisandanzwa mukoma KB. Sanyati iri padhuze negokwe kai? Tiri vavakidzana. Asi tikazofamba chete tikazofamba tinotosvika ku2, tikatofamba tinosvika chete ku2. Sanyati iri padhuze negokwe. Asi tikazokwira bhazi kufamba tinosvika ku2. Handiriya simudza mpata tirove pakatsika-tsika. Iwe handiriya simudza mpata tirove pakatsika-tsika. Handiriya maikani pola pakatsika-tsika. Simudza mpata iwe pakatsika-tsika. Simudza mpata pakatsika-tsika. Handiriya maikani wendirove pakatsika-tsika. Iwe handiriya simudza mpata tirove pakatsika-tsika. Handiriya iwe reporting to the angel. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Tinotenda
Zimbabwe yamirira vaterere manyama vakachibata chimuti pfapfaidzai sudzurai tinzwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Paka mapindira pa Epworth Epperton Park. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza. Muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura iyi pazuva ranhasi kuseni kwezuva ranhasi kune vanhu vanga vakatoungana mukati menzvimbo yeEpworth vari mukati mekuchema vachiti isusu tiri kurwadziwa nezvakaitika chikonzero, tiri kutukwa tichipomerwa mhosva, asi tirisu takabatsira munhu pane chiitiko chakaitika chinogona kuendesa munhu kuchere. Mukoma KB, pane vanhu vanogara pane mumwe musha kuEpworth. Amai vakatuma mwana wavo kuti mwanangu ndiri kuende kumbira kuti uende kwakati semubereki ane mwana wake kumutuma. Mwana paakatumwa kuri kuma9 akabva ati mama ndisati ndaenda kwamati ndiende ikoko ndiri kukumbira kuti ndimborasa mvura ndipinde muchimbuzi. Then you will be for haki oro will be for Mwari kana vakuda kuti zvawakaronga zvisaitika vane mwenzire vanogona kuita. Vadaro mukoma KB mwana uyu pakati kana munopinda mutoilet achinoti muchitoilet muchimbuzi pe ari kunzwa mukuchema kamwana mwana tachi kubanja amekuba kuti mama mutoilet mukuchema kamwana vanhu ndokumhanya wanike toilet bakacheroka pane rimwe side ranga rakatovharwa nemaplastic. Vanhu vakati mhanya vakomana ndokumhanya vanhu ndobva vabuditsa kamwana kapanze veduwe mwana mupenyu. Madzimai ane rudo kugeza chimbuzi vachiita sei nikamwana kezvakandi vamwe kati kasirei kamwana kakatomhanyiwa nako kakanochekwa guvhu vatiwa kupolisi vatiwa kuchi zvikanzi zise kupolisi. Polisi yaziviswa right. Pane zvamunoziva here mukati menzvimbo ino munhu wamunofungidzwa kuti angaite mwana ane pamuviri. Vanhu vanozivana pane munhu watoteziva isusu wanike munhu uyu mukoma KB mwana wemunhu mutemo ari murandekadzi mupurisa. Nyaya yaendeswa kumapurisa shoko randanzwa richichema nevanhu nhasi nderekuti mwana sikana akaendeswa kukamba yemapurisa, aendeswa kukamba yemapurisa kwanzi nevanhu tarisiro yedu pamhosva iyi tisu vanhu vacho takaenda kuchipatara takasvika tichitobatsira chinzi gezai vachigezisa chimwana kuchipatara kuchibvisa chimbuzi kamwana izvezvi kapenyu. But amai vari kuti amai vapinda muchimbuzi vapinda mwana amai vemwana uyu vapinzwa muningi mukamba yemapurisa. Vanhu vari kuti sekuziva kwedu isusu kuti munhu yamhosva iyi anofanira kudarika nemaoko mapurisa kunosvika aenda kukoti. Vanoti ivo hatina kumbotadza kuona, takaona mwanasikana uyu haana kurara kumapurisa akauya ndokurara kumba ndokubva aperekedzwa kuseniseni zvakare kukamba kumirira semunhu arara muchitokisi. Zvadaro tiri kutotukwa zvakare kunzi imi munoti mwana wangu angasungwa imi ini ndichene ipapo hazviite. So ivo vakuchema vachiti pachinharaunda pane patiri kugara ofisa vane vanhu 3 vane mapeace order nawo. Ukangosimudza musoro chete peace order ukangosimudza musoro chete peace order. Ko vanozivana nemapurisa vanoshanda nemapurisa kana kuti mapurisa achitaurira namo zvakanaka here kana kuti mhosva dzavo kana muchinji inovharirwa munhu haivharirwa munhu sevamwe here. Ngatidzokere kumashure mbichana. Epworth muri kuti pane mwana akatumwa. Ichokwadi. Mwana uyu anga atumwa kupi? Mwana wepa next door. Nikuti mwana yakanuka ndo mtoto yepa next door. Wepa next door ndo vaituma mwana wavo. Sokuti amai vaituma mwana. Amai sokuti ku Radio Zimbabwe. Ndotumwa mwana. Mwana onzi enda kwakati ndoita zvakati. Achidarika zvake mwana achipinda mutoilet ona mutoilet mawo mutese mune mwana kuchema mwana apo mwana kana nomwana wepa next door. Vashu vakanjira kuti mwana iwawoka mutoilet mawo vane peace order futi nama yavo. So mupurisa uyu mwana wemupurisa ndiye akaita pamuviri achibva ada kunorasa mwana akanorasa mwana pa next door mutoilet
mwana weipapo ndiye akazoona mwana achichema achibvanudza mubereki wake ndokubva vamhanya kumapurisa vakatanga kutobudisa mwana ndokubvaenda naye kuchipatara voenda naye kuchipatara right. So shoko rochacho nderekuti vanhu vari kushautirwa chinzi imi maida kuti mwana wangu asungwe imi hazviite izvozvo wangu haitwe izvozvo ndiri mupurisa ke baba ava vane chinzvimbo chipi vane renki ipi kumapurisa asi ava mukadzi okay ndimukadzi anoshanda nemapurisa mupurisa futi apanoshanda nemapurisa hadizi kuti ane renki ipi aiwa hapana rengi nokuti ini ndaiziva kudhara kushandiswa shoko rokuti nebautu saka iko tinandizivi kuti ive vanoti chii ndofunga zita iro richiri kushanda amene richiri kushanda uri kuti mukadzi uyu munebautu anoshanda mapurisa chokwadi ndiye ane mwana akaita pamuviri mwana achibva ada kurasa mwana okay vabereki vachibva vazviona tora mwana kuchipatara vachibva noripota kumapurisa mapurisa vakazotora mwana wanebautu ndokubva vaenda naye kukamba zvikanzi hazviite kuti arare mukamba achibva norara kumba mangwana makuseni akadzosotonga arara mupi ende pachivabuda mashoko ekuti aiva anorara kopi imi ndiri mupurisa ke asi nyaya yakaenda kukoti here nyaya yaita kukoti yatonzi iriyo enda musi wa ichadzoka zvakare rimwe zuva ende vane shoko rekuti akaendesa nyaya uku nestatement yekuripota munhu wepamba pakakandwa namutoileti asi vachisvika kukoti vanoti nyaya yekunzi yakaripotwa nemupurisa kukoti yakunzi yakaripotwa nemupurisa asi mupurisa munhu akazopiwa uchi mwana atobuda kari mugomba uyu mwana wokuda kurasa mwana mati akasike kutanga here kuita nhumbu kana kuti aiwa atori nevamwe vana vana vangani vaviri uyu angariwo chi3 iye achibvunzwa mwanasikana wokuda kurasa mwana uyu ari kuti kudini shoko riro handa kurinzwa kuti shoko rake nderei handira kunzwa kuti shoko rake nderere kuti azosvika pakuda kurasa mwana iye achimbori nevamwe vana so vaunza nyaya kuchimuti ndiani abereki wemunzvimbo nhasi kusini vanga vakatoungana zvekuti kwesu chi chatiri kutukirwa chii kana chatiri kunzi imi zvakati zvamakaita tisu takadzura mwana isu tisu takanonga mwana taifanira kutotendwa nekuti watove munhu mupenyu kwawe mwana uyu hana kufa kunyange takambonetsera neimwe nzvimbo kana kupi but apa hona ikapa pararamiswa mweya apa dambudziko redu nderei Suzurai baba. Fapaidzai. Pindai. Fapaidzai. Musi. Tindi mulani. Icho bali ya Zimbabwe. Paka. Mbire. Ndinzureva muri ya Zimbabwe. Vana vachema. Vana vashungurudza. Masabhuku akawanda simudza maoko. Hati toita seiko. Simba racho hatina. Hakuna wahera anogona kutimirira pachitiko ichi. Chii chaitika kumbire? Baba kwanzi kune jinda ramambo. Rakafa muna December last year. Jinda ramambo rafa. Masabhuku iko zvinozi vari kungomuka vachiti munhu wese izvezvi. Munhu wese dhora. Chema jinda ramambo. Munhu wese dhora. Rejinda ramambo. Apo jinda ramambo rakafa muna December last year rikatovigwa. Masabhuku ese. Masabhuku. Uza wana wako walikufunwa dhora. Apo mukuru wa masabhuku ndashidza kuti sabhuku wese pavanga vakatounganidzwa vakanzi izvo zvinatokunyarai maisabha pana pakana pasina dhora racho wese asina kunza dhora iroro ndiri kuti vabvura tsamba iri kuenda kwamambo haana kuteerera dhora riri kubvisa chema yejinda ramambo rakafa muna December. Kana usina kuwana mari iyoyo tsamba iri kuenda kwamambo. Chema inobviswa sei sokuziva kwenyu kana munhu afa? Yeah. Paunenge unapo. Yes. Uchirangarira nokuchema mwe wako. Asi chema haimanikidzwe. Handitika. Yes. Iri kunzi kana usina kuibvisa uri kuenda kwamambo. Tsamba inotonyorwa. Utonyorwa kwamambo. Kureva kuti it's a must. Chandinoziva ndechekuti Mbire constituency ine mawards. Yeah. Kana iri Kanyemba Chapoto kwandinobva iward 1. Yes. Handiti zvichienda mberi icho kwadi ndiri kukumbira kuti mundiudze kuti iward ipi. Rega ndikubatire ward mukoma KP ndanga ndisingazive zvekubvunza maward asi nditori nenzvimbo neseramambo nenzvimbo yachuda yese. Apo mambo apa avasati vabuda apa achiri kubuda ndiani? Ndisabhuku mukuru wemasabhuku ari kuti kana usida kuita izvi
ndiri kunyora tsamba kuendesa kwa mambo. Hatisi kuziva kuti iye paakazviita izvi akatumaona mambo wake kuti mambo arimo here. Ndio patira kubata pa nokuti vanhu vari kuchema vari kuti hatisi kuziva nekuti ari kuchema masabhuku madikani. Wadi ini masabhuku mangani? Andazobvunza mukoma kepi but masabhuku timaziva kuti muwadi mukoma. Toda kuzoita maths. Toda maths. Handina hangu kuita maths nemi but toda kuti vateereri vazoita maths. Vagari vekumbire vari kuziva nyaya iyi. Titumireiwo kuti iwadi chii. Ini masabhuku mangani? Handiti ka sabhuku anenge ane dzimangani times dollar. Iri kuenda here kuchita ramambo ende ndizvo here kuti jenda ramambo ndokuchemwa kwaro. Good. Hey, ndipo pamakazobuda muchimhanya kuenda mumbare mumanga mashedzwa ka pane chiya chamakati mimi pane mudzimai kuti murume ari kugara paguva. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Rega ndipe ndangopinda pamukoma kepato. Rega ndingokupai mahighlights zvakare. Muno ndiri mwana wegokwe. Ndandakuda kutopindira gokwe. Kwakazvarirwa kurasike mukoma kebi. Panapa mukati meguta reHarare munomu. Panjanji apa. Panjanji. Kunjanji mukoma kebi. Kune varume nevakadzi vane tsika yekutorana vachinoita bonde ikoko. Amene kuti vanhu vanobva mudzimba here kana kuti vanenge vasangana havana imba dzokushandisa vanobva vaenda kupi? Alright. Baba Isabel tiri kutaura nevanhu vari kugokwe. Yes. Tiri kutaura nevanhu vari kunyamapanda. Right. Vari kukanyemba havasi kuziva kuti njanji yatiri kutaura nezvayo muHarare iri papi. Right. Iri pedyo neparerwe apa. Right. Tiri kuti isusu uri kubva mutaundi. Uri kubva mutaundi. Uri kuenda kuRugare. Urinda Rugare. Kana kuti kumufakose. Kumufakose. Uri kuenda na Laitoni. Na Laitoni. Ndio rodi iri parallel kunjanji. Ya icho kwadi mukoma KB. Okay. Iko kwakwe kuno zvimakwenzi zviriko. Vanhu vaenda kunjanji kuya. Ndio kwakuti kana vatorana vanobva vaenda ikoko. Hatisati tasvika variko zvakare vanogara ikoko vachita izvozvo. Saka vaona izvozvo kuti kunoitika zvinhu izvi. Variko vasiri veikoko vanotobva vari vaviri vachinosvika vachinoitira ikoko. Vari kupinda musango. Mushatini. Kwakazoita magombiro. Magombiro chii? Hatisi kuti ndikavati chii. Vakomana vari musango makamboona macross border. Vanotoda kuyambutsana nemusango vanosangana vanozviti muri kuitei. Yes. Muri kuenda nekupi? Muri kutyora mutemo. Ivo zvakare vasiri vemutemo dziri dzimwe mbavha. Okay. Ndo handiri kuti magombiro manje. Ivo pachavo havana simba rokusunga kuti zvinoita vanhu hazvisiriso nokuti ivo vari musango zvakare. Vari kubva vati vakasvika paka vanoti yes. Ndo zvamuri kuita. Ndo zvamuri kuita svika. Okay. Gara paiwe otora mukadzi. Naye kupi? Ikoko. Ndave nevarume vatatu vachema mukoma KB. Vaenda ikoko. Vanobva vatorerwa phone, votorerwa bhutsu, hembe yakanaka yese inobva yatorwa, mukadzi wacho wobva aitwa mukadzi, iwe wakagara apa. Uchiona. Wobva wanzika mbaba yakadiki, chenda usacheuke. Rova pasi. Baba Isabel. Vati shoko ravakazoitaura manje rekuti ndakati nemiwo zvamuri kutaura izvi imhosva izvi. Munenge muchienda musango kunoitei. Zvikanzi nyaya yeti kutaura isu ndeyekuti hatisivi here kuti nzvimbo iyi inogadwa nokuti vanhu vari kuchiita izvozvo vari kuti mapinda munzvimbo isiriyo tisu tinogadha pano. Havana uniform, havana chavanacho rekuti tisu tinogadha pano. Muri kuitei panzvimbo yedu. Rovai pasi. Utorerwa mafoni. Mari. Utorerwa mari. Hembe. Chakanaka chose mukadzi anobva atorwa. Rovai pasi musacheuke. Kune vasati vaenda ikoko. Baba Isabel, muri kuti pane madzimai vari kumbunyikidzwa. Icho kwadi. Vari kutorwa. Nevarume vanenge vasina kuwirirana nawo. Vanhu ava vakaenda here kunoripota kumapurisa? Vari mukati mekuti tichivabvunza nemada kunoripota vari kuti tiri kubvunza kuti kana nyaya yakadai isu tinoitangira papi. Nzvimbo iyoyo haitwe izvozvo chete mukoma KB. Kuri kuenda vanhu vane masutu bekuti mukaona munoramba kuti chii. Kune motokari dzakanaka zvakare dzinosvika nevanhu vanozivikana kuti vari kurwara nenjere. Vanobuda motokari dzakanaka vari kuitirwa bonde ikoko futi. Vachisasana ikoko. Wamunoti munhu uyu haite uyu. Iyo mutesiya pakwapa munakiro wayo uyu. Kumunhu uyu vari kumudii uyu. Nezvaari. Vanhu ivavo vachizobhadharwa mari. Aminoti
baba pati kune zvakawanda zviri kuitika. Ndiani aunza nyaya iri kuitika kunjanjuko Bhoshongora? Vakaitwa izvozvo varume nemadzimai. Aiwa, varume vakazouya, varume okay, avakadzi havana kusvika, vakazouya varume vese 3 vakasvika. Kuti ndo zvandaitwa ndatsvaga munhu wekutandadzana naye. Ndiwo kana uchitaura mukoma gaba anoti tanga tichitsvaga nzvimbo ine mumvuri yekugara zvedu tichita sei tichitandara. Anotaura kuti tingatenda kundogara zvedu pamumvuri tichitandara, but wanogara ikoko chete ndo zvauri kuitwa. Vakabirwa mafoni, vakatorerwa mbatya, iwo madzimai avanga vaenda navo, obva abatwa chibharo kumbunyikidzwa. Hai ya pakaipa, vadi kuenda kunoripota kumapurisa. Baba Isabel, all right, regai tinzwe. Tunokwanisa here kubata mutauriri wemapurisa kaZimbabwe yose, komisina Paul Tembanyati kuti vatibatsire panyaya iyi. Tinokwanisa here kuvabata, edzaika kuvabata Baba Isabel, tinzwe kuti vanokwanisa here kudavira, asi ndakavaona kushouko ndiko kwavari kushandira mazuva. Vakakwanisa kudavira tovapinza kamambo, tinzwe kuti nyaya iyi vanoti kudini nayo. Imika imi chema inobviswa nemunhu anoda kwete kumanikidzwa, plus chema imari yokubatsira panhamo ipapo, kwete izvo zvokuti inozobviswa munhu avigwa kudhara. Hazviko izvo, iyo yarobhari. Right, imbotarisai kuti kubva munhu akasheka muna December, January, February, March, April, May, June, July, August. Tutaura nezve almost 9 months. Yes, yarobhari. Vakutotsvagawo mari yechikafu awo kune nzara kunze uko. Saka pese panofa jinda ramambo zvakutoreva izvo kuti hapamihwe pano anzi panogumwa munhu. Ichokwadi mukoma Kebi, kukuripota kwakawandisa kuripo. Asi chandinoziva ndechekuti handiswe mutemo, nyaya dzine malevels, mhosva dzine mazera. Ndoziva kune level 3, level 1, level 14. Zvichienderana neukuru hwayo. Ukasvika ukati inini ndanga ndine mumwe wangu tichifamba tichitsvaga mumvuri kuri kupisa kunzo, chibva taenda kuHeroway uko tikasvika tikanogara pasi pemuti, ingava mhosva. Mama tuenda kurwizi, unobvaenda kurwizi kufamba nemudiwa wako. Imhosva here kufamba nemudiwa wako. Svikirwa nani anonzi machi magombiro, zvikanzi bvisai boots, bvisai hembe, budisani mafoni, chese chiri muhova budisa. Yes, right, mbama iwe murume gara apa, rega kuita tani kunyangara kumambuyo. Siyashi shamwari yako panapa kana kuti uona shamwari riripo, because ukatosiya shamwari riripo uchienda ka unonoripota ka shamwari rinotembwa naye uripo pano, mobva manzi chifamba imese musacheuka. Saka mhosva dzine malevels. Aichokwadi mukoma Kebi, zviri ndinobhadhara zvangu 1000 zigi yangu, nokuti zvinhu zvaenda zvakawanda. Baba Isabel, iwo shamwari yachonaka wanga uchitoirespecta, hakuna zvawaita nayo, woitorirwa negombiro, wovhotorirwa nemari yacho, mese makungorowa magude yekumagude muchienda. Ko inga wani nyoka nemunhu zvakanzi zvichawa vavengi, ko avo wogara nadzo mudzimba ndevepiko naibhoshongora ndinonzi despite kawa ndiri kukwekwe. Song yakadaro iriko mukoma Kebi, matariro akaita ndo maimbiro akaita nambwazi, zvikanzi avo vari kuponda vamwe ndevapiko naibhoshongora ichimbwa nambwazi angochivedzera songu zvairi. Ndofunga ari kureva kuti vari kugara vachiita tsika dzisingadiwe mukati mevamwe. Vaita sei, vabva kupi? Baba Isabel, chemunjanji icho Bhosho nakanyemba haunyepi, ini handipfuure neko nokuti yatove Sodoma neGomora chaiyo. Ndinonzi batapiwa kuStone Ridge kudhemu. Kwanza darike neko yatove Sodoma neGomora. Yaipa nyika iyoyo. Icho chekunjanji vakadzi nevarume ava imbava dzose, vakadzi ndivo vari kushandiswa. Ndinonzi wash boy, nyama dzavo ndiri kuno kumabvuku. Shoko rakambosvika kwandiri mukoma Kebi. Nhasi uno muri kuzviziva here mukoma Kebi, kana uri usiku varume vakaona mukadzi achimisa motokari varume havasi kumira. Icho chokumusha kwakanyemba iconstituency yangu akusimumusha. Ine ninchokera kuward 1 chapoto kanyemba nesera sabu kuna vandariwana mukoma Kebi. Ndiri kukumbira kuti munditsvagire kuti iward chii. Ward 6. Ward 6 akuso kuna Chief Matsiwo. Ndikwa Chief Matsiwo.
Wangu ni chief wangu ndi chief Chapoto. Ora chief Chapoto. Na Sabhuku akaita zvinhu izvi. Mukuru wa Masabhuku ndikwa Chief Matsiwo. Chief Matsiwo. Chief Matsiwo. Mangwana tichavabata. Musochina mangwana. Ichokwadi. Tovabata kuti chief ndibzo dzamakuita kuti wantu achose mashereni. Dora. Kupulikiza na imfa iraitika gorera mara. Kuwabvunza kuti muri kuzviziva here zvakaitwa na Sabhuku izvi. Zvakapindawo nemunzeve dzenyu here. Nekuti Sabhuku ari kuti kana usina kuita zvinezvi tsamba kwa chief. Kwa chief. Endi tsamba ikaenda kwa chief zviri kunzi unenge une mhosva yei. Kwa chief mukoma kepi tsamba kana uchinzi kwa chief kana wangosvika kwa chief unofanira kuchitori nemari yedare. Usati waiziva kuibvuma kandi hongu kwa chief akupindu chete kusina mari yedare. Icho chakumusha kwakanyemba kumbire chandivhundutsa hanzi chema chandivhundutsa chechema kana usina hauna izvo zvokujairana itai 4 atizvidi. Moresa vese vakabata chimuti iyo yekuherway tati aiwa karegai katibate mapurisa tinzwe kuti vari kuziva here zviri kuitika ikoko. Taedza kakubata mutauriri wemapurisa Zimbabwe yose Commissioner Potemba Nyati ndofunga vari busy kane show asi tazokwanisa kakubata iwo vaChakanza Inspector Chakanza mutauriri wemapurisa weHarare Province. Tinawo kaparunhare mangwanani mamuka seiko Inspector Chakanza? Tamuka mkoma kanyimba mamuka sei. Aiwa tamuka zvakanaka mainzwa nyaya ya Bozhongorwa kana Bozhongora yekuherway uko. Tainzwa mkoma tainzwa. Asi chatiri kunyanya kukurudzira mkoma Kanyemba. Isu semapurisa muno muguta reHarare. Hatinyanyi kukurudzira kuti vanhu vapote vachienda kunzvimbo dzakati vande sekurailways iko kuri kutaurwa kuseri uko. Vari vega vachinoita kana zvokudanana kana zvimwe kana kungonozorora vari ikoko hatinyanyo zvikurudzire. Asi zvesinei nyaya tainzwa mukoma Kanyemba. Isu semapurisa emuguta reHarare tichatizama nepatinogona kuti tipote tichiisa mapatrol teams vanopota vachimbocheka mumaarea iwayo. But ivavo vanhuwo futi vakawanikwa vari ikoko vanogona kutobatwawo nekuti vanenge vachitoparawo mhosva pane zvavanenge vachiita vari kwakawanda ikoko. Asi regai tichapota chitumira mapurisa ikoko ndofunga mutoona mazuva anotevera kuti zvinogona kuimburuva kana kushomeka nekuti mapurisa edu anenge akutenderera munzvimbo idzodzo mukama Kanyemba. Mukandiona ndiri kuherway uko ndine mumwe wangu wekusasana naye munondibata nemhosva yenhei waChakanza. Pane mhosva yatinotaura isusu yatinoti loitering. Especially kunyanya for the purpose of prostitution. Tinogara tichibatira vanhu mhosva idzodzo. Ndosaka muchiona paya patinombotendera tichienda kune vaya vanoshama kuti vachiti vakangoona mapurisa vanotiza vanotoziva kuti inenge iri mhosva. Saka hatitarisiri kuti vanhu vanoenda kunzvimbo dzakaita saidzodzo vachinoita zvekusasana nekudanana. Okay, totarisa kune avo vakabirwa vakatorerwa nevakambunyikidzwa vaenda ikoko vakasununguka here kuuya kuzoripota kumapurisa hamuzovabati here? Ngavauye nekuti hatitarise kuti kana munhu atorerwa zvinhu kana kuti aingwa nevanhu vachiti mapurisa obva vamutorera zvinhu kunyange anga apara mhosva hatitarise kuti mapurisa kana angave mapurisa chaiwo kuti vatorere munhu zvinhu nekuti apara mhosva. Saka vanhu ivava vakasununguka kana kuuya kuofisi kwangu ndovabatsira mukoma Kanyemba handimbotadze kuvabatsira. Ngavauye kuofisi kwangu ndivaone tivabatsire kana ari mapurisa tomatsvaga tomabata. Munowanikwa kupi Inspector Chakanza? Munoshanda muri kupi? Pangaite here landline yokuti vanogona kufona kune avo vanoda kubatsirwa ka kubudikidza kana mapurisa edu emuno muHarare uye neavo varudaka kuzoripota? Isusu ofisi yedu iri paHarare Central kuHarare Province. Vanoda kuenda kupress and public relations kuprovince. Landline yekuofisi kwedu i0242 771 787. Kana kuti vanogona kufona landline yekuPGHQ iyo inonge inoshanda throughout the night and night not 703631 inotanga 0242 703631 iyoyo vakangoifona iyoyo kana zviri zvemuno muHarare vanobva vapuwa nhamba dzangu vanogona kupuwa nhamba dzangu dzenhare mbozha votondibata ipapo tovabatsira. Aiwa tinotenda asi mashoko amungada kusira muri yeZimbabwe muchirongwa chino Bozhongora ndeye kuti kudini? Tungoti isusu vagari vemuno muHarare kunyange tikafunga zvedu kufara ngatirege kufarisisa tobva taenda kunzvimbo dziri secluded dzakavanda dzega muno mune zvinhu zvokuitika zvakawanda
even tine mota unoona kuti vamwe vanogona kudriver vonopaka pakati wande mumikoto ivo vanhu kazhinji ivo vanozekana vadi vakombwa nematsotso vototorwa zvinhu zvavo zvinokosha saka hatitarisire kuti vanhu vaende kunzvimbo dzakadaro kekare futi tinokurudzira vagari vemuno muHarare kuti pese patinenge tiri matinonwira doro matinofarira mumatauni medu kana mumalokesheni matinogara imomo tisasiye futi mota dzedu dzisina kuvharwa kana kukiwa kana kuti tinongosiya tapaka mota tosiya zvinhu zvinokosha zviri mumota mwemwe. Hatikurudziri kudaro nekuti vanhu vazhinji vari kuzotorerwa zvinhu zvavo pavanenge vakapaka paya vachifara. Saka ngati nepatinogona kuchengetedza zvinhu zvedu even zviri mudzimotikari mukoma Bozhongora. Tinotenda maita basa regaiti pekutenda kuna Inspector Chakanza mutauriri wemapurisa kubva muHarare province. Manzwa kuti kana pane avo vakasangana kanetsaona hongu imhosva yamakaita asi endai muno report. Ndaona ziso ranga richibudiswa nababa Isabel panga vachitaura Inspector Chakanza. Pari zvino regai katimbopinda muchitoro KB na Bozho tipewoka namba idzo dzeuyo kamubatsiri akabatsira kupi kunyama panda pamwe chete neuyo wekuzobatsira vekusanyati. Chokwadi muri yeZimbabwe namba ikunyama mbada 0714 204 235 0714 204 235 nemeno ndi 0712 4622 19 0712 4622 pamwe chete ne 19 ndobva ndaenda muri yeZimbabwe yekusanyati inoti iyo 0713 072 358 0713 072 358. Aiwa muri yeZimbabwe inemwe ndiri 0772 143 143 0772 143 143 ndinovimba kuti ndizo namba zacho. Sorry, ndabatwa neswesa pane message iri kubva kuna Nobert Chabeta pachivaka nenyama kuRongwe. Hanzi maloji ngachipe mbichana. Kunjanji uko kwashata. Huru work too much kanyema na Bozho. Ndati kunjanji uko kwashata. Kuri kuitwa zvitadzo nemutsoka timu mashasha yese nemuri yese kwa Chabeta. Ndinonzi Nobert Chabeta ndiri pachivaka nenyama. Kureva kuti kuenda kunjanji uko pamwe lodge mari lodge inenge isipo. Inenge isipo. Saka ku lodge wadura. Chichebo. Maloji ngachipe mbichana. Rigidi vanenge vachida kukubatai kuti vakupe nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika sei baba Isabel? Icho kwadi muri yeZimbabwe vangaida kundibata munondibata panhamba dzinoti nhamba dzina chipomero nhamba dzisinganyadzise inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndizo namba dzacho. Ndapota musabipa sapita Zulu po Rigidi vo takutosimuka takananga kuZimbabwe Agriculture Show. Izvozvi ngatisanganai pastendi yeZBC right. Kune Luna Park uko munopinda nekugedhi iri kudhuzika nekuCity Sports Center kubva nenguva dza12 dzino kunobata 2 o'clock tinenge tichitsudzura ipapo. Chinenge chakaherereka anenge adya ba resipo. Takukusiyai kana Defutu Rapson Omari.